Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. I welcome you all. May the good Lord bless you. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Shoko randinaro mangwanani nhasi is coming from the book of 1 Samuel chapter 1 from verse 6. 1 Samuel chapter 1 from verse 6, and I'll read. And her rival also provoked her severely to make her miserable, because the Lord had closed her womb. So it was year by year, when she went up to the house of the Lord, that she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Then I'll skip to verse 11. Then she made a vow and said, O Lord of hosts, if you indeed look on the affliction of your maidservant, and remember me, and not forget your maidservant, but will give, and remember me, and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaya ndinayo mangwanana nhasi ndofunga inyaya yatinoziva vazhinji, inyaya yakajairika yemukadzi unonzi Hana. Hana ari muwanano pabarika paiva nemumwe wake wainzi Penina. Panatanga kuverenga pataridza kuti Penina, she was provoking her. Kumuchinyira, kumunyomba nekuita zvese zvokumurwadzisa nekuda kwekuti iye anga asina mwana, iye aine vana. So there was a battle in the house, there was a battle in that family. Uyu ari kuchinyira mumwe wake nekuti mumwe haana mwana. So yakakwana nguva yekuti munhu arwadziswa zvakanyanya. Bhaibheri rabudisa pachena kuti aigara achichema. She wept and did not eat. So anga ane pressure mumba maari nekuda kwekuti iye haana vana asi mumwe wake ane vana. So zvakacreata katension kana kuti zvakacreata mweya unogona kunge wakasumuka pakati pedu kana tichizvikompera neupenyu hwevamwe kana nevamwe vedu. Chandoda nditsiure nekudzidzisa mangwanani ano, the spirit yecompetition. Regai nditaure this statement uibate zvakanaka. As human beings, we are designed to learn from each other, but not to copy. We are designed to learn. Takasikwa tiri vanhu vanofanirwa kunge vachigonawo kudzidza kubva kune vamwe, asi kwete kutedzera vamwe. Learning and copying zvinhu tu zvakasiyana. Kudzidza kuona zvaitwa nemumwe, zvokuencourage, zvokutsiura, zvokusimudzira, but woziva kuti iwo unofanirwa kuitei. We are designed to learn from each other, but not to copy. Handikope kuti ningi ari muministry ari kuita zvakati nezvakati ministry ichikura zvinhu zvichifamba zvakanaka, but ndinodzidza kuti ukaita zvakati yet ndozvimolda kuuya mudestiny yangu nezvandinofanira kunge ndichiita. Jesu neimwe nguva nekumwe kutaura unoti kutenda kwenyu kukasadarika kana kukasaenzana nekunoitwa nemaFarisees hamungawane ushe hwaMwari. Which means ane chaadzidza kuti mukurasika kwemaFarisees awa vari so dedicated. Mukurasika kwavo vanhu vanoita zvinhu zvavo nemoyo although vakarasika. Saka chiripo ndechekuti munogona kudzidza dedication, kushingirira, kuzvirovedzera pachinhu chamunenge muchiita, kwete kutedzera zviri kuitwa nemaFarisees, not copying them, but learning from them, kuva dedicated pakuita chinhu. Zvekuti munhu akadzidza kubva kuenemy yake, unowana inspiration, unosimudzirwa kuti munhu akakuvenga iwewe haazorore. Munhu akakuvenga iwewe anosvika paanogona kunoita zvichida
masacrifice, haana mari, haana mombe, but anosvika paanogona kuita a sacrifice yekuti aatakewewo zvako zviregere kuita. So anokuvenga anoshingirira, anokuvenga ari so dedicated, anokuvenga anomunita nekutsvaga life yako kuti wadyei, wapfekei, uri kushanda kupi, mhuri yako iri kuita sei, ari so concerned newe zviri so serious. Yet iwewo muridzi weupenyu hwacho urungozvitora at easy, which means ukadziridza kubva kumunhu anokuvenga uchakunda ruvengo rwake. Why? Nokuti chauchadzidza hakusi kuvenga kwaanokuita, but dedication, kuzvirovedzera. So pano ndine mukadzi unonzi Hana, ari kuprovokwa, ari kuchinyirwa, ari kutukwa nenyaya yekushayiwawo mwana, but mweya wecompetition iwo uri kuda kudyarwa nemumwe wake Penina. Haana kushanda nawo, hongu wakasvika pakuchema akasadya, but muimba yaMwari akunamata nekuda kwokuti Mwari vamupe mwana. Akati Mwari mukandipa mwana ndichamusiya pano, he will serve in this house of the Lord all his life. Chii chagona kupatsanura kuti Hana azvibvise mucompetition iripo yaari kutochinyirwa, which means Hana paakava naSamuel akaramba achisafa kuprovoka kwaaitwa mazuva ese nekuda kwekuti haana mwana wekutuma kumba. Abereka mwana akararama sekunge munhu asina mwana nekuda kwekuti mwana wake anga asiri of use kumba, but he was useful in the house of God. Aiprovokwa, aitukwa, aichinyirwa. Chinangwa nechinhu chiri kudiwa naPenina ndechekuti kana ukaitawo mwana, you must prove a point. Zvichida kana ndakutuma vana vangu unenge wakutuma wako, aida kuti aunze competition inoraramika kumba. So uyu ari muimba yaMwari, she got a revelation yekuti competition haisi worth it. Competition yangu naPenina haisi worth it. Chandingada pano kuziva destiny yechandichabereka than kubereka chinhu chandisiri kutsvagira kuti destiny yacho yakamira sei, asi kuti angopindawo mucompetition yekuprova a point kuna Penina kuti neniwo ndagona kubereka mwana. So vazhinji vedu in life we have missed the mark nekuda kwecompetition, nekuda kwevanhu vatinofungidzira kuti tiri kukompita navo. I always relate to this example. Mazuva andaiva kuchikoro tiri kuprimary, ndine mukomana wataigara naye panext door ainzi Sam. So taiva musame class. So ndakaita number 35, Sam akaita number 38. So pandakauya kumba mudhara wangu akashamisika ndichifara, ndobva afungidzira ndapasa. Sanzi uri kuuya uchifara mwanangu, tione result yako, ndofunga wapasa. Ndikabva ndangovati aiwa ndakunda Sam. Mindset yangu semwana mudiki ndaifunga kuti ndikakunda Sam ndinenge ndagona muchikoro. Yeti tingori madofu akafanana, asi unenge wazviita dofu riri nani, but uri muklasi yedofu. So kana kukunda Sam kusiri kupasa, which means tine vanhu vazhinji mulife vasiri successful, but vangori ahead of others, iri nhau yekukompeana kuti uyu aitei, uyu agona chipi, uyu achiva kusvika papi. Success in ministry, success in life haisi yekuti unotarisa kuti ningi wandakafunda naye akaitei, ningi wandakakura naye akaitei, ningi wekumusha kwedu akaitei, ningi watanga tiri naye pabasa aitei. You will miss the mark. Warira kubereka Samuel anoswera ari kumaraini achibhula nekuprova a point kuvana vaPenina, yet your own Samuel must be a great prophet of God. Your own Samuel must be a man who will serve in the house of the Lord. Saka uyu ari kuprovoka nekunetsa mumwe wake, ari kuda kuti amu blind mind yake kuti adzoke pa level yekungobereka vana vasina any destiny.
but vanongoitawo mbiri yekunzi munhu ane vana vake. Ukazvitarisa, Penina ane vana. Handina kunzwa zita remwana mumwe chete waPenina. Handina kunzwa basa nechakaitwa nevana vaPenina. Tinongonzwa kuti aiva nevana. No name, no destiny, no whatsoever chingayemurike nekudiwa muupenyu. But kana ari hana mumwe chete yeyo Samuel is of great use in the house of the Lord. Samuel achibereka, Mwari vakatanga kutaura zvakare pachechi yepaShilo. Mwari vakatanga kudedza Samuel akarara pedyo neAki. Kureva kuti paakagona kusiya mwana mukereke, akasiya a place yekureceive the voice of God. Dai akabereka Samuel akazvipinza mucompetition naPenina, nyika yaigara isina kunzwa, isinganzwe Mwari, uye Mwari vasiri kutaura pachechi nekuda kwekuti kune munhu ari pachechi abvisa a place of receiving the voice of God akanoisa mucompetition yekumba yekuMarai. Chimwe chandoda kuti tionesane uye nekudzidza pano ndechekuti kana ari mukadzi anonzi Hana, chakamupa kuramba maybe achichinyirwa kana kuprovokwa asiya mwana kuchechi inhau yekuti ane deeper understanding. I'll read. First Samuel chapter 1 verse 4. And whenever the time came for Elkanah to make an offering, he would give portions to Penina, his wife, and to all his sons and daughters. 5. But to Hannah he would give a double portion, for he loved Hannah, though the Lord had closed her womb. I'll read again verse 5. But to Hannah he would give a double portion, for he loved Hannah, although the Lord had closed her womb. So Elkanah aipa a double portion to Hannah, which was a prophetic thing. Nekuda kwakuti mwana ari kuberekwa anonzi Samuel must be divided into two things. Muzvinhu zviviri. Ukatarisa uchaona bhuku randaverenga ndera First Samuel, the second book racho rinonzi Second Samuel. Kureva kuti paari kupiwa a double portion, ari kupiwa a prophetic insight yekuti chauchabereka chakablesswa into a double blessing yekuti tina First Samuel na Second Samuel. In other words, uri kupiwa matwins mumunhu one, First Samuel and Second Samuel. These are the books in the Bible. Amai vari kubereka Samuel vari kupiwa a double portion nemurume wavo Elkanah, nekuda kwokuti pachaberekwa Samuel pari kuberekwa chinhu chinoresembla double kana kuti two. That's why tine bhuku ra First Samuel and Second Samuel. I'm sure you are getting this revelation. But to Hannah he would give a double. But to Hannah he would give a double portion. Although her womb was closed, but Elkanah loved Hannah. So, paari kuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya kuchechi. Iyo competition kutukwa nekunyombwa kuri kuMarai kuri kumba. Ari kuti I'm not moved nezvichataura Penina. I'm not moved necompetition nekuchinyirwa kwaachandiita kuMarai even ndikasiya mwana kuchechi. Kurati akararama sekunge munhu asina mwana iye aine mwana. Paiprovokwa nekutukwa nenhau yekushayiwa mwana. Zvichida pane nguva dzaaituma vana vaPenina nekukumbira kuitirwa zvine vana vaPenina. But iye anoti Mwari mukandipa mwana ndinosiya kuno. Odzokera musame system, musame problem yekuti unochinyirwa kuMarai usina mwana wekutuma. Sei wakasvika pakusacrifice kudaro instead yekuti asikana ndazoberekawo wangu ndinaye pamba uyu wandiri kutuma wandiri kuita naye zvinhu to prove a point kuna Penina. Bible rat verse 1.
Eukana loved Hannah so much. So chinhu chaakaziva ndechekuti chandipa wanano, chandipa kugara pamurume ndisina mwana, Penina aine vana, inyaya yekuti Mwari vari kukonzera kuti ndigone kudiwa zvakanyanya, even pasina mafruits, pasina vana. So handisi kuchengeterwa imba nekuti ndine vana vandakabereka, asi kuti Mwari vari kundichengetera imba nekuti vakaisa rudo rwakanyanya kumurume wangu kuti andide. I'll download again. Pari kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, that's a picture of giving. Ari kupa kuna Mwari. Sei agona kuendesa chimwe chete chaainacho, aziva kuti ndisina chimwe chete chacho, ndine results ari greater and better. Murume wangu anotondida, ndiri kuwana a double portion of a blessing kubva kumurume ndisina mwana. So haasi mwana achamuva a double to me. Why? Nokuti Penina ane vana aipiwa portion yake, but inini hana ndisina mwana ndiri kuwana a double. Zoreva kuti a double ipicture yekuti Mwari vakonzera kudiwa kwako pasina vana varipo kudarika munhu ane vana varipo. So chachengeta imba ya Hana ndiye Mwari, kwete vana. So aziva kuti havasi vana vakaita kuti ndirambe ndiri pamurume, asi kuti Mwari ndiye wakandipa murume. So even ndikagara kumba ndisina mwana, chandaa kuziva ndechekuti ari kundichengetera imba ndiye Mwari. There is a dimension of blessing yatidoti tione sana. Tine zvinhu zvatinoda nekuyemura muupenyu kuti dai zvauya kwatiri, but pane patinogona kutadza kuona kuti zvinhu izvo zvatiri kuyemura nekuda kuti dai zvauya patiri, panguva yekuti hazvisati zvauya, chiri kumboti sustaina nekuti move on nekuti keep going chi the love and the grace of God. Pane zvinhu zvandinoda kuti ndive nazvo muupenyu, but ndisati ndava nazvo, chinondikeepa going and moving ahead is the grace and the love of God. Saka hatisi chinhu chichauya kwandiri chingazoprova kuti Mwari vandida zvakanyanya, nokuti chinhu ichocho chisati chauya, Mwari vakandida to a dimension yekuti ndakamuva zvinhu ndiri kurarama, upenyu huri kutoraramika, mari yacho zhinji isati yauya, but ndine utano hwakarongeka, hwakarongedzwa nenyasha dzaMwari. Zvandinoda kuti zviuve ndinazvo zvisati zvavapo, but iye Mwari wacho wakandida to a level yekuti whether zvinhu zvavapo kana kuti hazvipo, but I've witnessed and I've seen the grace and the life of the love of God in my life. Saka achisi chinhu chichandichinja, asi kuti chakandichinja mafungiro nemaonero is the love of God before anything else. Ndoda kuti tigone kunzwanana ipapa. Ameno kana uchigona kuwitnessa zvandiri kutaura. Tine zvatinoshuvira muupenyu, tine zvatinoda. It's good to have such a desire, such a heart. Kuti dai ndawana zvimwe zvinhu dai zvakati zvaitika mandiri muupenyu hwangu. But ndoda kuti ufungisise zvakadzamisisa. Zvaunoshuvira zvisati zvavapo, zvaunoda zvisati zvauya pauri. What's keeping you moving? Chiri kuita kuti urambe uchingofamba uchimuva life. Zvaunodisa zvisati zvapo, inyaya yekuti Mwari vakakuda to a level, vakakupa nyasha to such a level yekuti before anything else chauya muupenyu wako, it is all about the love of God towards your life. Saka hazvina kunetsa Hana kuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano, nekuti already chaita kuti ndirambe ndiri pano, ndiri muwanano, even vana vacho vasipo. That's your hand of blessing upon my life. 2006, I was so sick.
ndaenda kuchipatara, chiremba atarisa kadhi rangu, watorwa temperature, BP and everything else. Ndobva ashamisika kuti how come this man is still walking? Why? Nokuti zvakanyorwa zvese panapa hazvikodzere kuti munhu anzi ari kutofamba. Aifanira kunge uya akatakurwa asiri kufamba. Ndopandakadiscover kuti before medication, before doctors and nurses vaatenda utano hwangu, the love of God was so much on my life. I'll repeat again. Chiremba atarisa kadhi, temperature, BP, zvese matestes aitwa atarisa. Akati it's impossible kuti tive nemunhu ari kutonzi atouya achifamba iye aine record yandaverenga pano. Izvozvo bedzi zvikashumira muupenyu hwangu kuti mishonga inondirapa isati yavapo, chiremba asati andaatenda kana kundiona. His grace, nyasha dzaMwari dzakaita kuti ndirambe ndichifamba. So whatsoever chinozouya kwandiri, chandinoda, chandinoyemura chakanaka, hachigone kundichinja kufunga kuti I'm so big, I'm so great nekuda kwezvinhu zvauya. Chakandiita great and so big is grace, nyasha dzavo Mwari. So hana chinomudriva kuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Ndezvekuti kana ndikashayiwa mwana wekutuma kumaraini, but imi Mwari makatuma rudo rwenyu rukandifukidzira utera hwangu hwekusabereka, murume wangu Eukana akandida zvakadaro. Kana ndikashayiwa mwana wekutuma ndiri kumba, Penina akaramba nevana vake kuti ndivatume ndasiya Samiri pachechi, ndichafamba hangu kundotsvaga chinhu chandiri kuda, nokuti imi Mwari makandida ndisati ndava nemwana uyu, mukakonzera kudiwa kwangu, mukadena a double portion of blessing muupenyu hwangu. So hakusi kuuya kwaSamuel kuchaita kuti Hana ave neimwe pfungwa yekuenda kucompetition naPenina, but anosvika paanokansela kuti competition iyi haina maturo, haina zvainoreva, ndichasiya Samuel kuchechi ndodzokera kumba nyangwe ndisina mwana wandiri kubata mumaoko, asi nokuti Mwari makabata imba yangu nerudo rwenyu nenyasha dzenyu. Ameno angagone kurelate with this message. Pane nguva yekuti Mwari vakabata wanano yako, Mwari vakabata utano hwako neupenyu hwako, kwete nokuti waiva nemari dzacho, waiva nemedical aid, kana kuti waiva nezvikwanisiro zvakanaka zvokuti vanhu havagone kurejecta, vanogona kukuda, but uine utera, paine zviri pachena zvinokuexposa. Nokuti ukatarisa vanhu vari pabarika, kana mainini vane vana, mai guru vasina vana, zvapachena kuti mai guru havasi kubereka nekuda kwekuti vari pamurume mumwe chete, mumwe ane vana. Barika riri quick kuexposa munhu utera hwake, but Bible rinoti Hana waidiwa zvakadaro, even aexposwa nebarika racho. Saka chinomupa kuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano pachechi, ari kuti zvichataura Penina does not matter. Why? Nokuti murume wangu aizviona uye aizvinzwa zvaitaura Penina against my life, but haana kuzviteerera kana kuzviteedzera. Ndakaramba ndichidiwa despite anondiprovoka. So Hana is a kind of a believer. Ari kumotivatwa, ari kumovwa nekunzwisisa the love of God before anything else. Tine vanhu vanoita pfungwa yekuti asi Mwari vakandida vachandiitira zvakati, asi Mwari vakandida vachandiitira zvakati. Vagara vanokuda izvo zvisati zvaitika, nekuda kwekuti chinokosha muupenyu, upenyu hwacho kupinda zvimwe zvinhu zvose. The greatest gift
ingakumotivate, ingakumove every morning to kneel and pray and thank God for. Is not whatever thing chaunga desire today chauya muupenyo kana chakauya muupenyo wako. The best of all is the gift of life. Maybe unogona kutaura kuti I'm well disciplined, ndinochengetedza utano wangu, I exercise, I do this and do this and do this. Let me help you this way. Uri mutano kunze kune ma accidents. Zvinogona ngoitika. Uri a good driver, unogona kudhumwa na bad driver, wotofa uri correct, uri right. So chinonzi the gift of life achibenkwe on your discipline. It's good to be disciplined, but the best of all, the protection of the hand of God. Tirikubuda mu period, mu era, mu time ye COVID. Vazhinji takato exposwa kuchinechi. Tikarwara, tikarecover. Tikaita mix and mingle nevanhu vakatomborwara neCovid yacho, vazhinji vacho vamwe vacho vakatofa, and we are still standing. Chakachengeta upenyu hwako nehwangu haisi discipline, hakusi kuva so hygienic. Although zvakanaka kuva nehygiene, but ndakawitnessa even smart people dying, intelligent people dying because of this thing, educated people dying because of this thing, well-connected people dying because of this thing, doctors, nurses dying because of that thing. Chakakukipa, chakakumuva is the hand of God. So hazvichanetsa kuti Hana achiti akawana chaawana oti Mwari ndinokupai. Why? Nokuti mune zvamakandipa already. Musati mandipa Samuel, makandipa a husband. Ndikasvika pa time yekuti I was exposed kuti handisi kubereka, chinova chikonzero chaigona kuita kuti ndidzingwe muwanano nemurume wangu. But you kept that marriage intact. Ukakonzera kuti ndive munhu anogona kudiwa, zvinoita kuti ndirambwe zviripo zviri pachena, asi makandiwanira nyasha. I don't know whom I'm talking to, but ndibatsire hama yangu kuwitnessa this thing. Hana zvinoita kuti agone kudzingwa mumusha pamba zviripo. Hana mwana mumwe ake ane vana, barika ramuexposa utera neweakness yake, but pandaverenga pati murume wake aimupa a double portion. 1 Samuel chapter 1 verse 5. But to Hannah he would give a double portion, for he loved Hannah. Samubvunzo wangu unoti asina zvingakompewa na Penina, inda ari kudiwa zvakadaro. Ameno tingabatsira nikuonesana irapo. There are times yekuti when you compare yourself with others, they are better, they are doing better. But how come unongowanirwawo nyasha zvekuti unoshamba kuti ko vanhu avaonere kuti kune vari nani than ini? How come they are accepting me? How come they are appreciating me? Yet zviri pachena kuti ningi naningi anogona kupinda ini. Zvafane kubasa dzimwe nguva unogona kuwana promotion, kusimudzirwa, uri among the people who are better qualified, who are so intelligent. But wowanirwa nyasha to an extent yekuti iwo ukazvitarisa unoona kuti aiwa, I was not supposed to be the one. Ningi ari more qualified than me.
ninge ari connected anoziva kudarika ini. You just wonder pane repakwamboropafadzwa naMwari zvokuti newe unogona kushamisika kuti but in this field, in this area, tine vazhinji vanoita zvinhu izvi so better, far much better than me. But you'll be surprised with how come God just chose you to promote you or to bless you. Chinhu ichocho ukachiona hazvizokunetsa kusacrifice or kuitira Mwari chimwe chinhu, nekuda kwekuti unenge waona nyasha dzakakuita single out. How can you get a double portion uri barren? Penina ane vana vakawanda, but Hannah ari kupiwa a double portion yet barren. I don't know whom I'm talking to, but I see God doing things in your life to an extent yekuti vaunofungidzira kuti vari better, vari greater, vane zvavanogona kudarika iwewe. They witness the love of God on you. How can a barren woman adiwe zvakadaro to an extent yekuti ari kubereka ane zvaapiwa, but the barren one, Bible writes she was given a double portion. Ndataura ndikati this kind of giving was prophetic, because mwana anonzi Samuel is not just munhu arinje, but in him there is a double blessing. That's why it's in the book of 1 Samuel and 2 Samuel. That's why ukazitarisa muna Samuel wacho, called by God, adanwa naMwari akaitwa muprofita waJehovha. He was also given the mandate to anoint 2 kings in his time. He anointed Saul, son of Kish, and later he anointed David, son of Jesse. There was a double blessing in him to anoint 2 kings. Yeti mwana akaberekwa naamai vakava nerecord yekuva a barren woman. So the record hanging upon your head does not matter. I prophesy a double blessing over your life. That challenge, that issue, which is Tarisa Sahana, a barren woman, ari kuprovokwa nekutukwa, but at the end, she was the one carrying the hope of the nation of Israel. Barrenness, iri paari. Blessing, iri paari. So don't judge yourself, don't compare yourself. Vamwe vabereka vamwe vafamba, because ukatarisa pamwe Hana ane vana vanga vakakura, maybe 20, 30 years, or 15 years, 5 years, or 10 years ahead of Samuel. But God chose to visit Samuel. Mwana wemukadzi aimbenga asiri kubereka. So whatever take rakaiswa pamusoro peupenyu hwako, kunzi rovha, kunzi rombe, kunzi murwere, kunzi dofo, hazvitadzise Mwari waHana kukuvhizitira akaunza nyasha double blessing. I prophesy a double blessing upon your life. Despite that tag rakanyorwa zvinonyangadza zvinonyadzisa pamusoro peupenyu hwako, I prophesy a Samuel kuti abatwe muupenyu hwako. In the mighty name of Jesus. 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 That tag yakanzi barrenness, aitadzise Mwari kukupa Samuel, aitadzise Mwari kukupa a double portion, aitadzise Mwari kukupa promotion and favor. Don't worry nekuda kwe that tag riri hanging upon your head, rakastika pamusoro wako, rakanzi barrenness. But Mwari waHana akakushanyira, you will give forth to a blessed child. Don't lose focus pakushumira Mwari nekuita zvinhu muimba yaMwari, nekuda kwokuti Penina ari kuprovoka day and night. Remember kuti ndi Penina ari kudaro kwete Mwari.
Remember kuti vanhu ndo vari kudaro kwete Mwari. Remember kuti my enemies ako ari kutaura kudaro kwete Mwari. So don't worry, don't get bothered kuti vari kuti kudii vaenda ahead vanoti wasara unati achirwa zvakati tachirwa zvakati. Your Samuel is on the way. Your Samuel is on the way. A prophet, I even had the grace to anoint 2 kings. So, mweya wecompetition unokubvisa mudestiny. Mweya wecompetition unokubvisa mune chawakadanirwa naMwari. Mweya wecompetition unoita kuti ukunde Samuel, ukunde Sam, but uregere kupasa. Kukunda ninga hakusi kupasa. Kupasa unocheka results. Haucheke munhu ari kumashure kwako. Unocheka kuti iwe waitei. Baba Lawrence Mahonde, a blessed morning to you. Evangelist Mweya, how are you doing? Say God bless you. Sister Konishawa, may the good Lord bless you. Sister Rosie, may the good Lord bless you. Pamimusakwa, you're welcome. God bless you. So I want you to see this thing. Tarisa kuti vandakafunda navo vaitei, vandakakura navo vaitei, ana ningi vandaiswira navo vandinoziva vaitei. You'll be wasting your time. Zvakanaka to be inspired, zvakanaka to learn from others, but to know your destiny is the best. Unoziva here kuti even in ministry kune vakadanirwa vazhinji, kugoita munhu akadanirwawo vazhinji, kugoita munhu akadanirwawo vashoma, but vane impact yakakura. Jesu auya panyika achiita basa. He chose 12 guys. And the impact was global, was so big till today. So there are times that God will connect you to few people, but vakalo the greatness, ne much influence. Kogoita munhu are connected to a lot of people, and the impact and the result you're gonna go less. So comparing yourself with others, zvingatokukuvadza. Kukunda same hakusi kupasa. Kunonzi kupasa kutarisa maresults woti wabuda nezvingani waitei. Ndizvo ere zvawakadanirwa kuita muupenyu. That's why I've seen in our era, in our time, a lot of young ministers, they've called themselves prophets because they've seen the impact of the prophets in this generation. So they are no longer interested maybe to be evangelists, to win souls, to move around preaching, even in rural areas, in those areas. Why? They've seen my great prophets, vaita zvimwe zvakakura zvataona. To an extent yekuti vararama competition, havana kurarama maringe the destiny yakaiswa naMwari mavari. Blessing yemunhu yakavigwa mune chaanofanirwa kuita. Ropafadzo yemunhu yakavigwa mune zvaanofanirwa kuita. Kwete zvaakaona nhinga achiita, asi kuti mune zvaanofanirwa kunge achiita iye sedunga munhu. Ropafadzo yako yakavigwa mune zvaunofanirwa kuita, kwete mune zvawakaona nhinga achiita. Zvakafanana nevanhu, munhu anonzwa kuti ukaita business rakati rine mari, and you copy and you do the same. Wobva wakundikana zvirega kubuda zvakanaka, and you begin to wonder kuti handofunga vanozoita nemishonga vanozodai because I did the same thing, but zvinyatsondibhadhara hazvisi kuita. Ukanzwa kuti zvakati zvine mari, zvakanaka kuti wanzwa izvozvo, but kuzoziva kuti zvine chekuita neni here kana zvine mari kwandiri here, it's another subject, iri different.
because area yako yawakadanirwa une grace in that area. John the Baptist field yake yekuannouncer, yekuba the voice making way for the Lord, ndo area yake iyoyo. Akabuda in that area akanodila nenhau dzemamarriage kwaHerod, even ari correct, haawane a greater result. Actually he was beheaded concerning that matter aiswa prison. He was a man of God, but amuva from the line of calling. So success yako in ministry or success yako in life is knowing kuti Mwari vakandidanirei uye ndinofanirwa kuitei. Vanoita zvavari kuita ngavaite. Indoda kuziva kuti Mwari kana muchiti muchandipa Samuel achava a prophet in this church. Bvisai Mweya wecompetition. Ndiregere kutakura Samuel ndichienda naye kumba to prove a point to Hannah kuti wangu mwana ndakabereka uyo ari apa ndiri kutotuma. Competition is necessary. We are not created by God to compete with each other. Hatina kusikirwa kuona kuti ndingapfeke chitengo chakanaka kudarika iye, ndingadrive mota ipi nitengo yakanaka kudarika iye, anogara imba yakaita sendi. No. That's waste of time. Kuita zvaunofanirwa kuita is the best. Mwari ndizivise kwandinofanirwa kuenda chandinofanirwa kuita. Kana shoko richiti tinoropafadzwa patinobuda, toropafadzwa patinopinda. Zvoreva kuti pane nguva yekuti munhu kana aine nyasha dzekuti akabuda anowana ropafadzo. Kuna anogona kuitawo nyasha dzekuti asina kubuda ari muno anogona kuropafadzwa. Success iri paunobuda, blessed in coming in, blessed in going out. Which means out there is a blessing. Inside also there is a blessing. So you must know where to be. Kana tichiropafadzwa patinobuda, tichiropafadzwa patinopinda. Zvonati pandatobuda pane blessing yandasiya kuno. Saka ndaenda uku kana kune blessing yandawana, thank God ndine blessing iri outside. But somebody akasawana access yekubuda, even ari inside, he can also get the blessing inside. That's why there was a time when Israel were in Egypt to create not a Goshen, a kind of blessing ya unogona kuwana in a foreign land. But achizopa vanhu kubuda kuti vaende ku Canaan, to another land. Which means ungangodaro uchibuda mu Goshen wakananga ku Canaan at the wrong time, at the wrong season. Remember, chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. We are blessed in coming in and we are blessed in going out. Which means out there there's a blessing and inside here there's another blessing. So you must know where to be. Warida kubuda uchisiya zvako kuno. Warida kugara kuno zvako zviri ikoko. We are blessed in coming in, we are blessed in going out. Warida kubuda ropafadzo iri kuno, ende ngwarira kuramba uri kuno ropafadzo iri ikoko. Abraham paakaenda ku Egypt, akadzoka aine mombe, makwai, ngamera uye nevaranda. He was blessed paakaenda kunzo. But kana ari Isaac, Genesis 26, Mwari vakamuti stay there in Gerar, and he was blessed in that area. Yet his father got a blessing pavakaenda ku Egypt, and he came back with a lot of wealth.
So kuti ningabuda zvikanofamba zvakanaka, it's a different message to your life and your destiny. Am I meant to be there, or my blessing is here? Kuna chinobata nechinorwadza kuti wakaenda kusina chako ukasiya chako pawakabva, kana kuti wakaramba uri panzvimbo ropafadzo yako iri kwawaifanirwa kuenda. It reminds me the book of 2 Kings chapter 7. The four lepers vakaudzana, tikaramba tiri pano tinofa, tikapinda muguta muhama dzedu muSamaria tinofa. Let's face the Syrians. Pavakasvika kukembe yevaSiria vakaona kune zvakanaka. But hama dzemuSamaria hadzina kuenda kukembe yevaSiria. Zvanzi zvinhu zvakauya zvikatengeswa pagedhi. But their blessing ndo yakauya pagedhi reSamaria. But kune vakaenda kuvaSamaria vakawana blessing. Kune vakaramba varimo vakawana blessing yauya pagedhi reSamaria. You must know kuti ndiriwe kuenda here kana ndiriwe kugara. Ndiriwe kutakura Samuel ndienda naye kumba here kana ndiriwe kusiya. Competition haisi healthy. Competition inokumisleader. Competition inokubvisa mudestiny, mutrack yeupenyu hwako. Regai nditende Mwari mangwanani ano. Ndo message yatati tishare. May the good Lord bless you. May the good Lord favor